Ndamuka munasi ndikudama faera asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrusted nobody inzangu dzakapera dzesa hapana kana one. Aiwa iwa una uroko rwehuku kaiwe. Aya unotsvaga kachimwe chekuita kakana zvaramba. Ka project katofewa tori nani tori nazo so. Aiwa dzanzi kawandedzi dei pasina kahovo kaiwe kachidya zvako. Aiwa dzanzi kawandedzi. Echo katengeseni. Aiwa. Kahovo kapedza huku dzangu aka. Mana dai devolution yaishandirawo isusu. Mari dzaisvika kwatiri mazuva dzaisvika kwatiri. Aiwa tete zvombe. Mona kana pandinosimuka ndichitaura muchiti hey chera garai pasi matanga kutaurisa hey siyai varume vatungamiri ndozvandinge ndichida kugadzirisa izvi. Aiwa munozongezo gaya ndikati bhacha mari daitetepo mari dzose isusu panouya mari dzedevolution paipai papanzwawo isusu yedu ndozvandinge ndichiitira kakuti padzinouya mari dzadze kwete kumadzimai echidiki vanhu tozviitira maproject edu kwete kuti unoramba ungori kukombera baba kukombera baba muchine zvipi zvirogadzo muno munde zvipi bodzika mari dzikauya ka unapa kwa bottle store mabhawa pano kuti vabvunze isusu vanhu vakadzi vechidiki isusu vakadzi muno kuti chicha muri kunidha muno tine maprojects tine maboho tine maclinic atindotavakwe but aya ndizvo zvandinge ndichitraya kumameeting handiri kupaona pana ndichiti aiwa usafunga kuti kupenga ungopenga kana ndichitopenga ndichitoziva zvandinge ndichitaura pai mari dzedevolution padziri kuuya tikuda kota yemadzimai echidiki tione kuzviitira maprojects ende kana tiri kota tingotaura kuti tikuda kana 45% kana 50% kuti zvinhu zvitiitire tiite maprojects edu tega audi mari here audi kuita maprojects ako audi kuzvimirira semudzimai wechidiki masimba chiwana ndikutomadawo vadzimai vechidiki nevakadzi tikutomadawo masimba ewaru ari kudonhedzwayo kumusoro kuya kwatiri kunoko devolution zvemamaini zvitoda kupindawo wapaonaka uri kupaonaka upindawo mamaini kuti mazvinhu zvese ndevarume ndichakati ndechevarume zvadai nezvarume padevolution apa todawo zvedu masimba edu susu semadzimai echidiki aiwa wakuziya kana wadaro dziri huku dzega dzega aiwa nenguruve pandinge ndakutaura pai nditsigirei wakangoona ndasimuka kutaura unyange kana ndisipo simuka utaura uzvimiririre semudzimai zviendeke ndikasumukira ndiani taura zvako hai ndoidawo mari inini dei watone maprojects uchizvimirira uchizviitira zvega nemhona kajongo aka kamishuwa ena handidi kuti karare neuyu bridhi rako kanondibo kanobhuwa zvekuti kamusvika ndamuka munasi ndikudama